Hello guys, hi guys. Murise say guys. Hello guys, Murise, how are you guys? Murise say guys, how are you? Murise guys, should say. Maswera say, Mamka say, ha. Yeah. Ndauya kuti ndikupidza nyaya iri kuitika guys. Yeah. Makuseni. I think about 2 hours ago. Ndafone gwani namba ndisingasivi. Ndobva ndadaira kudaro namba ndisingasivishi. Matswana ari kutaura vanhu vemuno. Makadii aiwa tiripo. Kwanzi firita manyama. Ifirite here iwe. Right, newo firite wako. Ifirite here, haitsi firite. Right. Ndobva ndanzwa matswana. Ndobva ndati zvikanzi makadii, tikati tiripo makadii, zvikanzi tikutaura nani, ndikati moda kutaura nani. Zvikanzi atoda kutaura nepamusoro penyaya yemwana yakamfuti. Ndikati nyaya yemwana upi, ndobva ndanyatsokupuritana kunge ndisinganyatsoziva kuti patogwa nezvei. Ndikati mutaura nezvenyaya yacho, zvikanzi ndotaura nezvevamwe mai vakatora mwana vari kuchengeta mwana chichichichi. Ndikati mai vari kuchengeta mwana vakatora mwana, zvikanzi ndikati anyway havasiriwo vamunotaura navo but muda kutaura nezvei because nyaya yacho ndovaziva ine ndirimo. Zvikanzi tikuda kuti kwai muri kutaura nevanhu vecommunity, kwai necommunity leadership yekuno kunonzi kuizvo. Saka tachida kuti mwana ye auye. Baba vacho vakamfoti izvozvi vari kuenda kumusha nhasi. Baba vakamfoti vari kuenda kuZimbabwe nhasi. Bepa ravo rai rakazobuda nesuro. Saka tinoda kuti vauye vakwanise kuti mwana aende kumusha. Animona nababa vacho. Ndikati and you, who are you and where are you fitting in this matter, because matter yaisiye mimi se community leader zve community koko. Inyaya iyi ine kwainoenda ine kune kwainoreportwa. Vanhu vaendobva vati aiwa isusu tiri kutaura apa vangu vachifona nemwe foni yavashandisa sitakumbi tapiwa foni titaure nemi. Antimaona apa hama dzababa vaComfort dzekuPretoria dzauya apa. Ndikati saka zvikanzi nomwe wacho aiwa ndipei foni. Ndobva tora foni zvikanzi ndofunga yanga iri paloud zvikanzi sorry mama, tachida kuti tikumbire kuti mwana auyiwe naye aone baba vake kupesira because ndo zviri kukumbira hama kuti aone baba. Ndikati saka ndo zviri kungokunetsai kuti mutaure kuti muri kuda kuti aone mwana kekupesira baba vake vasati vaenda here. Animaona zvikanzi ayo ndo zvitoripo. Saka tangoti tiuye tikumbire tizodididi. Ndikati alright, hapana chakaipa because hapana munhu ari kumboramba nemwana ende hapana munhu ari kuramba kuti mwana aone baba vake. Mirai ndifonere vacho vanogara nemwana zvokuti ndikati zvokuti chingade chakatanga kuitika pekutanga. Anditika zvamata iwe muchita ivo vahama dzapai namba dzangu dzekuPretoria moti namba dzangu dzabvepi kuPretoria vangade vakangoenda kuna baba varogara nemwana. Zvavaita izvi kwandiri vangorosvika nekuzvininipisa. Problem iri kuitika ndeyekuti vakatuma munhu wavakatuma. Munhu uyu akanga akutotuka tine maaudio plus akanga achisenda achitukirira. Saka munhu akakangasa nyaya dzenyu from the word go because baba vanogara nemwana vanga vatori mugroup racho iroro but vakapesera vaita left nemashoko aibudamo. Isusu tatakatoronga kuti tichaenda kunoviga baba vaComfort takapesera tati hatichatoende because of mashoko anga akubudamo. Asina mira zvakanaka. Hamuti after 3.5 years munhu achichengeta mwana uyu hama yenyu musingazivi kuti anodyei anorara pai anodii. Antika moita zvinhu zvakadaro. Chaifanira kuti pakupesera maifanira kuti mungotumira delegation tokumbirawo kuuya tizotaura panyaya yemwana. Tokumbirawo kuti muuye nemwana azodai mutaura. Kana iri nhau yekuti mwana wife ward yemwana madzoka kuburial moya mogara pasi. Andika moya mogara pasi motaura nyaya yenyu zvakanaka navo. Handiti munhu wenyama kwete kuti tanyanga musha umwe murume kudaro muchitaura zvamunenge muchita izvi. Anomaona bva vakadza zvikanzi aiwa ndikati saka imi muri kuda kuti tiite sei apa, muda kuti paitwe sei. Zvikati toda ngoti mwana uya aone baba vake then mudzokera naye. Ndo zvandataura nandi alright bo. Ndafonera baba Comfort iwe namai Comfort vangatori kuchita kushop chavo. Ndikati pati nyaya dzakati. Saka I think it's only fair chingogesai mumhanye. Anditika mumhanye muende kwachona kubhodhi hanzi iri kuya iri kuenda kumusha nhasi. Musvike aone baba vake. Anti havana kurambawo baba Comfort. Vakati alright pakanaka. Vakabva vati chinga vachitipa awa timbogeza tidii. Indobva ndafonera vanhu vekuzororo ndikanokumbira kuti mudelay kuenda nebhodhi kuitira kuti vasvikewo muripo. Ndobva vadelayawo zveshuwa. Ndobva baba Comfort vaiva vasvika vatosvika simota yatosvika nebhodhi. Ndobva vasvika papa nemwana. Hapana mboita 10 minutes ndobva ndafonerwa namai Comfort. Anomaona zvikanzi
patonetsa panapa vatosvika ndofunga zvanga zvachinjwa vatogarira kuti isu ngatiti ngavauye nemwana panapa kusvika kanzi komiti yayatanga mwana wayafa kutoenda kumusha anodidi andimona maikamfota ndifonira kati ko zviri panapa zvamati vari kuya mwana zona baba wake ndikati ndozvatawirirana zvatataurana isu alright ari kumira sababa wachona wakamfoti ngachiuya pafoni pei foni taure naye baba vaya vauya pafoni ndataura navo makadii hanzvadzi aiwa tiripo foni namba ndiyo nambotaurana nevakadzi vaya chiko chiri kuitika mambo pavakadzi vaya foni tawirirana kuti kudii mamuri pafoni andi zvikanzi ataura zvakanaka ake akati aiwa mwana chiri kunetsa isusu takanga takataura kudhara mugrupu refamily kuti ngatikumbirei baba vanogara nemwana anditi vauye nemwana even kuenda navo kumusha vaine mwana wavo ungoona baba vake vachivigwa andimona kwatiri zvakakosha then ozodzoka havo nemwana wavo but teshemusika isu tichisvika panapa paka kuchinzi havapo saka zvateshe zviri kufamba tikati aiwa saka imi munguza kuti mugrupu hondo yakaitika mugrupu imi mamuizivi zvikanzi ati pachatiri kuziva isusu tikati right kune munhu wenyu wamakatuma ari kusviti muzukuru akataura zvakati ndobva ndachivaudza nemaaudio anobva ndachivapa zvikanzi uya shocked hatitozivi zvinhu zvakadaro isusu hatingambodhereri munhu anochengeta mwana kana kuti kudii ati hapana munhu ada kutora mwana toda kungoti mwana avepo akwanisa kuti tinosvika aone baba vachigwa then chivodzoka kana iri nhau yakanangana nemwana ane interest yekuchengeta mwana kana vanhu vadzoka kunoku achauya kufambira nyaya idzi oga for now inyaya yeburial yababa zvakanaka ndikati alright deidzai baba comfort pamariro kapa andika community iri kubhebha momo ndikati vakapusava ndobva ndati deidzai chindidedzerai baba vakomendi vacho vadiki ndobva baba vakomendi vauya taathirika ndikati mirai indai pasaidi ndai kwenyu megoko taathiri vana baba vake 2 mukoma wababa wake ushu asi vana mwana wokwamainini ari kumira sababa na baba vakomendi avanogara nemwana taa3 ndobva ndati gentleman panapa tauda kuti titaure sevarume panapa tiri varume 3 panapa animugona takutaura semachinda panapa gentleman imimi baba comfort imimi baba wake bankuru matosanganiswa ukama patove neukama pakati penyu nababa vakomendi anogara nakomendi ko zvino comfort ushu patove neukama makasanganiswa nemwana iyeyu animaona imimi mamusatozivi matakatoona mwana wemunini wenyu nhasi ani muri kuona kubva zvakafa mudzimai wake ava ndonogara nemwana there is no need yemaback and forth chit chat ese amuri kuita andika matove neukama nokuti muchafambirana muchishanyira panyaya yemwana ushu zvinhu zvezvo amuri kuita zvokuinvolva community nchidini murita kuti meta ive wese because ini ndakatokuindirai kukoti animaona kuti zvinhu izvi zvidii zvinhu zvifambe zvakanaka inzwa jina inzwa andika kuti zvinhu zvifambe zvakanaka tsitsi inzwa ikukinda nyaya izvozvi right now is speaking vari kupolice station iniwo kuti kunge mhepo dzachonaka dzakaoma mirai ndikudze zvekupinda nyaya kunge mhepo idzi dzakaoma guys munongonzwa imi mirai ndichinje pose ndikutedza kunyatsosununguka zvakanaka ndikubayiwa naindisa ndisingabayiwi ndakasununguka ya list right andogara zvakanaka ndakanisosununguka right ndikati matove neukama zvezvamuri kuita izvi zvokuti munenge muchiita back and forth muchiita community musatoenda kukoti tikuenda kukotika musati kuenda kukoti community yenyu inenge isipo kunenge kuri imi baba imi nebaba komenta nevese vari kutaurisa nesu mukoti munenge musipo adimona saka udzai community yenyu tikanzi aiyo mwana bankuru yangu achitara zvakanaka bankuru yayo vakati aiwa isusu katotoshamisa nezvinhu zviri kuitika but isi toda kuti zvinhu zvidi zvifambe zvakanaka ingori nyaya yekuti toda kuti zvibhebheriwa zvifambe zvakanaka chete then todi zvopera toenderera mberi neupenyu kana anenge ane shungu dzemwana achazodzoka ouya ozotaura nyaya yemwana ishi kana atadzoka kubheriwa izvo zvinezvi totoenda and toda kutodzoka nemota nyara dzoi nechipiri ichidzoka okay fine vataura zvakanaka pangati saka baba komenta ani muri kunzwa nyaya iripo imi muri mundau muri mandau ega makasangana apa iwo muri kuzosvagwa nabankuru vakomendi vari kuti zvakakosha kuti vana vavepo panoigwa baba vavo saka ini ndakuchikumbira handichaziviwo manje imi muri kufungei baba vakomendi vakomendi vakati manje nezvi kuitika pakapa ndinofanira kuti pane plani yakatoitwa yekuti varoda kuzama kuti luwa kuti bata kuti kana ndasvika kumushoko voti takutora mwana zvenharo mwana uyu ndikati izvozvi muchienda kumusha mukati muri kuti mimi ndati ndikati mai comfort avapo baba comfort mwana wacho mukapiwa munofamba naye sei mwana yaazivi umwe munhu hana munhu anoziva baba vake namai vake munofamba sei naye mwana yosva kuzimbabwe anomaona zvikanzi no tikuda tokumbira kuti iyo baba vacho navadini vafambe nemwana wavo kana kuti mai vafambe nemwana ndikati mai hazvitika pane vamwe vana varipo vane bhizinesi ravo rinovararamisa vana kuti mufambe vatorovesa isusu tapo hunge tatoendawo
Animona asingoti zvazononoka hazvo. Animona plus mitauro tauro yamanga makuita mugrupu nezvimwe zvemaaudio zvitanga takunzwa takatoona kuti hamusi vanhu vanotaurika navo hamheno zvamungori so vatangoti tikatobuda mugrupu tichega kuenda kumusha kwachona. Animona zvikanzi nice dress, thank you dear, thank you. Zvikanzi zvakatooma tasiri kuziva chinhu tinogara tosvika nasi makuseni. Saka ndobva ndati baba comfort mira ichivapa ifoni tichironga nokuti imi mafungei. Baba comfort ati matauriro avari kuita. Animona exactly ndikati matauriro avari kuita handika hatichahwisisi zvisinei hatikwanisi futi kuita kunge tikuramba nemwana. Animona zvisiri pamutemo. Akasara akati ndizvo zvivainda panenge pakatoipa. Imi baba comfort semunhu wechirume hanti vari kuti vanoda baba vacho vati mai vachona imuzati mai comfort pane vamwe vana varipo vakwanisi kuenda ende munhu wechikadzi akwanisi kuenda vega. Imimi mochinotora bhurugwa rekuchinja nehembe dzetu dzemwana uyu dzekuchinja moenda nemwana wenyu moti haina vanhu yezororo mufambe mudini muinde ikoko matarongana bankuru vaingati bankuru chingotorai mota yenyu ipapo zani mati mune mota chingoti isveverere nababa komenta na comment wachona na mai comment momanya handika monotora zvinoda kuchinjwa asi hamchadzokeri kumukuku monovamirira mutauni vezororo vachachipika kutaura ini chaudza kuti papi bankuru havana kurambawo handimaona vakudi vabvati handei ndobva ndafonera vezororo ndikati imimi vezororo kana muchibvapo musaenda musina kumirira vanhu zvikanzi notikudzokera nekuavbob ndikati mochinovamirira kuavbob ndokwachauya ikoko vari kuya kuavbob tikabva taronganisika nekuzororo vakati bho saka vabuda asi vachangobuda pfungwa dzangu dzabva dzati grrr ndikati no vanhu ava vanogona munhu ari kumira sababa kunoku haasi munhu anogona kutaura from the way achitaura naye munhu ari right asanyanyogona kutaura animaona rega vanogona kusvika kumushoko vakachinjigwa pfungwa dzangu dzikati dhu ndikati kana bva ndafona bheki ndikati ndafunga imi musati maida kumba tangai nekupolice station handika kunonyoregwana pasi kuti muri kukumbira mwana kuti ainde agodzoka nababa vake kunonyogwa pasi zvoiswa chidhindo kuitira ramangwana. Ndobva ndavatisa rodi bamukuru havana kuramba vanati baba comfort upai bankuru foni ndikati bankuru ndafunga zvakanaka imi muri munhu bho but timu renyu kumusha uku amene tinogona kusvika kaita sei toda zvisi zviri kuitika apa it's for the best interest of mwana hapana munhu ari kuve selfish kana kuti kudini tikuitira mwana ushu handimaona chiindai kupolice station handika kupolice station nyaya iyi inotaurwa just kungo for security reasons kuitira kuti musazonokawa dhava kumberi animaona bankuru havana kuramba izvozvi tutaura kudai so vari kupolice station vandafona police station kuya kune vanhu vadoziva ungati kune nyaya yakauya yakadai handika muvabatsira ini achida kuti ndinde satani mhepo dzachona guys zvatoda kuita ndikuda kuti ndinde kudai so guys kana kuona remote key ani muri kuona kuti guys ndanga ndatogeza muri kuzvionawo kuti guys ndatogeza ka ani muri kunyatsokuona ndatoluka ndichiti tikuinda kusangana kupolice station anti ndikabva kupolice station hangu andika ndofura nekwana chida kufura nekwana ndaisa appointment anomaona kushawa remote kuti titi yakavigwa paya kuti yakawira paya kuti iripi mai mwana andikwanise kubuda odololo andikwanise kuti ndidi ndakangogara pano andina remote andigoni kuvhura magaraji andigoni kuvhura mageti ndogona kuvhura magedhe manually maremote chekuvhurisa manually chakadambuka ndagara pano dololo ndaizvi ndatofonera kambani inouya kuti izogadzira kuti iuye ikati tiri kukola kuti kupi hamene kwavaita kana matechnician edo tozobva ikoko kwai kusparkling waters hotel kana wozobva ikoko toya ikoko kuda dzadza kuma 3-4 ndagara pano dololo mai mwana ndatongogara ndina remote poti ndisati akaende kuti vachiuya vandivhurire andina saka izvi zvinangochinda kumapurisa acho kana masvika ndataura navo muzondifonera ndakangomirira phone call yavasi vari kupolisi izvozvi saka ndo feedback iripo asi chandatoona handizivi okazi muri kuona sei ndikuona sekuti pane undlire uda kutoitika of which chokwadi undlire vangaita zvavo havazombochengete mwana uya semachengeterwo ari kuitwa nababa namai vakamfoti baba namai vanogara nemwana vaya vakatoita attachment chaiyo nemwana uya havazombofi vakagona kumuchengeta kunge zviri kuchengetwa zvichitwa mwana uya ungangove unhubu neundlire hwokuti tipei tidai zvinhu zvakaomera munhu wese vanozogona here kumuchengeta mwana ndatotorwa ana ndo zvandatoona izvozvo but achitorwa kusafunga kwavo ini totaura ndiri pano palife kuza macho vanenge varimo mulife anenge achiinda kupi
Handakumanikidza wini ndabva ndatogara pasi. Pandatoona zvichiita dai sokunetsa kuti remote inonzi yanishaikwa isakavharisa nezuro kuvharisa gedhe irimo mumba samwe patabhudhurudza imba yose kana kuti kutoiona tose kubhudhuruka. Munoziva kuti anti vangu vanoenda kuma-off ne Friday handiti. Saka mazana havasenda ku-off ne Friday because kumba kwasisawo kwangu achiti wakaita off woinda kwa Fridays. Bankuru wamene zvavari kuita mungoziva varume bankuru vanenge babusisi vari kumusha bankuru vanenge vakawana chiushu. Hanimaona saka vakangoti kuna maini ini ndikuda kutotama chichi saka maini asumbozati bankuru vakatama kuti savangoti ini zvoti chabuda ndichinda hangu ndendiripo ndikataura saka vari kumba kwavo kuseri uko kunikiri ku servants quarters ndokwavari saka seni vatobudawo choti vachitogezawo ndoda kupinda mutauni semunhu womwedzi wakapera kanotinonga nekunogadzikwa musoro wavo kusaluti tata imba upside down asi chiripo nechekuti iri momba nokuti chinova takavharaka zvese inovharaka takavhara nemukati noti zvinhu zvakafuma zvakavhagwa asi kuti tabhudhurudza kusvika taneta wedwe tabhudhurudza kusvika taneta kusvika ivo vaizvi vadzokera mukumba kwavoko vagere mumba mavo takishayiwa remote kuti bude saka ndabva ndangozvidza ndikati you know what I'm not going to force rega tingogara timirire tione kuti zvichafamba sei. Kwanzi Smelly ndobva kuchipinge vana vakwanisa kuchengeta mwana uya kutaura chokwadi. Thank you Olivia. Nesu tutozvionawo and I don't know what's the fuss about. It's not like mwana kubiwa panenge pane mwana munoziva kuti vato kune kuri kubatanzwa hokama guys. Ndana nokuchengetera mwana mukore uno guys, taurai chokwadi guys. Mwana nokuchengetera mwana mukore uno ndiani mwana nokuchengeta musoro womunhu munhu anonisa kuchengeta guys. Mwana anogona kupfuma mangwana achigwara munhu ibhodhi yemunhu. Munhu anogona pachatanga kuti kudla anodla everyday munhu kugeza everyday kuwacha everyday pachatanga kukura ndabuda kuchikoro musoro womunhu kuchengeterwa mwana kwakaoma. Ndina ndoda kuchengeta mwana womunhu mukore unoyu but havazvipira kuchengeta mwana because vakaita bondi naye. Andimoona anoda kutora umwe responsibility achiwedzera responsibility anenge aripo iko zvino atimba kuti ndiani nekoma kuita zvinhu guys. Pane kuti pave neukama antika vatobata munhu uyu zvakanaka kuti uyu patove neukama apa because iwongori shamwari yani yeuyu wedu washaika uyu baba wemwana uyu antika ndo vakasiya mwana mumaoko mako. The reason is best known to him. Akaenda nereason yake isana kutiudza animoda. Saka isusu pese patinenge tichida kungoona mwana mafoni number votokomuniketa zvakanaka sehama nehama tinenge tichingofonawo tikakumbirawo mwana kuholiday mwana nongouya wachidzoka ndimi azvidaro. Kune vamwe vanhu vanotouya panapa paplatform vachiti izvozvi ndiri kudzirejecta nyaya idzi. Kune 2 dziri kuseruko dzevanhu vakuti Smelly ndokumbira munhu anoda kutora mwana wangu ndimupe hake mwana akatozvagwa kudhara variko tuko. Sime ndikati muda kundisungisa paplatform kupesa kwakunza kuita mahuman wati kana machild trafficking kuti Smelly watengesa vana andiposte zvinhu zvakadaro iko zvino mazuva ano because inozonogona ndi backfire. Animaona variko vari WhatsApp mune 2 izvozvi kumessenger maadmin can confirm kune 2 vatoriko vari kuti Smelly ndi mwana wacho ndakatozvara nemwedzi handina kana chekumupa handina kana chekumupfekedza ndokumbira ndake kutora mwana atore mwana apiwisa izvozvo guys. Anonetsa kuchengeta mwana wana nani kuchengetera mwana 3 years kusvika pavasvika apa guys 3 years and some months ende vachingoda kuti regai tirambe chingochengeta panapa. Munozviona imi guys kuti mabana maikamfuta vashamisiri havatori nawo but munhu wokuti vakatrena mwana yako chatinodla pano ndochaanongodlawo ndo life yanongoziva iri pamba paya. Hakuna imwe life yanoziva iri pamba paya ndo life yanongoziva because ndopakakurira. It's not like mwana yachafuma kusina chitaura kuti can you please order pizza for me? Haazvizivi zviri kutoitika paipai zvototi kana vachibika zera vane matemba ndo zvatiri kudya atoziva izvozvo. Kana pachibikwa zera nemadhumbe anoziva kuti ndo zvatiri kutodya izvozvo. Ndo zvaanotoziva zviri ipapo. Mabrothers vana vababa namaikamfota vaya ndo vanotoziva kuti ndo vana bhuti vangu nacourage chimwe chacho anoziva kuti ndi bhuti vangu. Andimazviona saka ndizi kuti isusu paDNA sevanhu tiri vanhu vakaita sei, tiri vanhu vasingatendi. Aiwa mukangotora mwana wavo hapana mari vachiwana vachiiwana kunani kutisa confusion mumwana mufunge life ndiyo mwana havasi vanhu vanowana. Munozviona tisisuka takatotaura pano guys mukuti member last week papa but one pandabva kunchiti vedu vanoda havo tibatsire baba comfort ava kuti tisimudze chibhawa ravo because ndo pane chikafu chavo. Honai kuti vari kutengesa crate 1 rikapera mumanya kunoota. Mukutozvionawo guys makazviona mega hamuna kudziwa tatiri chese havachashandi. Ndikati 2 point parodiwa 2.5 tatenge 10 crates sezvo pachitedza kuti panzvimbo pari paroad
panzvimbo patadzati vanopafarira kuda kuzomwa munhu ari free vanofarira kuzomwa doro vari mushedhi muya. What about tikasumudza apa tikuzviitira comfort, hatisi kuitira baba vai animaona, tikuitira mwana uyu kuti nekuti ndipo paanodyawo chavanodya ndo chaanodyawo. What about tikacontributa zvo crate chinzi 1 something takatenga 10 makreti achaita takati 10 makreti anoita 2.5 votanga ne10 makreti semunhu ari business minded vanogona kutosimuka. That is only 2. Antayati ndine totora pana panchitotsvaga paya. Anti maona. Anti taitaura pana patisu vedu vechiti ngativasimudzirei. Hakuna chiri kuva nonoto avatorina. My comfort and comfort life yavo iri pachena makaiona hamudzigwi guys. Tinoenda kotese tiri pa life munotonyatsa kuvaona munotozvionera tikaendesa mapatapata. Animaona vantu vese vantotora kubva kuna baba vantotorawo ipapo. Antimaona vantotorawo ipapo. Vanhu vakagutsikana nezvavari. Vanhu paupenyu hwedu ngatidzidzei kutenda. Hakuna munhu anogona kuchengeta mwana womwe munhu just like that. Zvakaoma. It's difficult, especially makore atakurarama. Makore akare patakakura isusu zvazvo zvakanaka. Waitonzwa uchiti muchibika poto mumba kunzwa moms achitaura kuti muwedzere bikaidzane extra rakawanda in case panogona vanhu vanogona kuti kumba kwedu kwaive nemwe shamwari yamudhara wangu, so takanga takutomupa stere kuti hodi ainzi good hope. Tatatomupa stere kuti hodi aita kunga nemushonga panongononzira kunopa kugwa kudai wemuwa hodi everyday panenge rangonopa kugwa chete hodi. Takapozata kuti hodi atosvika here isaini plate yahodi kudhara zvanga zviri affordable and easy. Animaona because zvanga zvakanaka zvakatonaka saka maitobika neextra nirahodi kuti kana atosvika hodi amuchanetse kuti kwai saka toto avakutoisigwa plate yake hodi. Antimaona but iko zvino upenyu hwatikurarama ngativaure chokwadi. Vanhu chechewo akucharaswi sadza rinosara riariya haricharaswi. Tinotora sadza riariya kudai sevanhu vaisa mufiriji mangwana rodziswa antika rodzisiwa zvakanaka mumicrowave roiswa usai pasaidi ronzi vana idyai vanotodya kaguta. Muri kurasa sadza kudzimba dzenyu here guys? Taurai chokwadi. Ndingati kutaura rangu vari kudiaspora ndikutaura vanhu vari kuafrica muri kurasa sadza here? Taurai chokwadi. Are you still kudhara kokuti sadza raita mukunguru kudai mumabhini mukunguru kudai zvichiriko here? Chero ane mari kuZimbabwe anokudza kuti usatambise chikafu. Ane mari chaichai kuZimbabwe anokudza kuti musatambise chikafu. Chikafu chita munoziva tine mhaka yedu takaisa mapandiri. Mapandiri atinawo mudzimba dzedu. Takaisa mapandiri kuti unoisa chikafu mupandiri mokiya. Wotokiya kana waisa chikafu okiya ukai chakati chapera woburisa uchivapa. Nokuti ukasiya pandiri rakavhurika ka unowana musina kana chinhu wakatanga kusarira mwedzi vachita madiro aJochina iwo sipo. Kwanzi kuno tinofrisa. Hanzi napepe pasi kuno kuzara kuti tinorifrisa. Amona vanhu vane mawezi avo ekuti sadza ravo ringoita fresh rizodai. Kwanzi kana kuUK achirasi chikafu everywhere so thank you. Hakucharasi chikafu anditi chikasara chiise zvakanaka. Usavi ukasara usina adya tinoisa mumacontainers and toisa mutifreezer. Antika tozotora one day makudzisa makupa munhu nikikiri chikafu. Musiya mrede kwa maika futhi makona nchiwa pasagare rice. Mukona nchiwa pasagare mire stamba iyi inonzi mealy rice manguchu. Vakafara singaiti makazviona imi munhu anogutsikana. Munhu akatogutsikana nezvaanazvo. Woti ndakunotora mwana unomise pugompei ari kukura kamanje anga udaenda chikoro. Anenge udaenda chikoro wodi. Baba vakafa kuti vaite almost 4 weeks mwedzi vasati vavigwa varipo inyaya yekuti paupenyu hwavo vanambovhera vakatora chitupa. Paupenyu hwavo vanambovhera vakatorerwa bethi paupenyu hwavo. Saka zvakufungwa kuti zvipuruviwe zvechokwadi kuti ndive kuZimbabwe kuchipinge mubhuku iroro racho rikutaurwa. So consolidated to investigate machifu kuve involved masabhuku kuve involved kuita mawitness ekuti vanodaira kuti tinomuziva. Antimaona. Saka where do you buy your dresses? Madhuve chishongo. Thank you mwachika aricheni sisi mechemberedza. Iwe chembere manyama isu. Madhuve ndine zvimkotokoto zvangu zvandinotenga asi ndinotengesa futi unogona kutobata ini ndini plug yacho ndikakutengesera chaunenge uchida. Ini ndotengesa imba nosiziva.
Saka ndo nyaya ndaida kuti ndikupe feedback nezvayo kuti ndo zviri kuitika guys. Izvozvi ndakagara nemi kudai ndakatomirirawo phone call yavo kuti ndiyo kuti kupolisi kuvafamba sei, nokuti ndatadza kubuda ndaifa kuti ndine navo kupolisi kasheya kuti ndobuda sei apabudiki. Ndiyo ndati ndikudzei ndati ndikudzei ndonyaya iripo guys, andati nditaure nemi iyoyo nenyaya iripo anoda kutaura nemi tozotaura hedu yaya kuti veDurban date rasvika. Thank you Clarice, thank you. And this is Dumebi coming tomorrow. Yes, come. Come. Newe autodo nyaza Dumebi kudaro. Autodo nyaza Dumebi kudaro. Yes, Lucinda zviri semamo. Dumebi ano yamangwana Sunday. Let's hope kuti get rinenge ragadzigwa zvisere remote zvinenda kugona kuti ndibude. Anouya mangwana Dumebi. Anouya mangwana Dumebi. Right. Handichaindi zvenaijini takanga tatoti hatichaendeka kwataka kuita mutauro tikati hatichakwanisi kuenda because tatatoona kuti kunonogwiwa uku, saka tata kuti hatichakwanisi kuti tiende. Thank you Jubilee. Anoona saka tatati hatichaende plus muri kuona kuti pavakuda kuti vaende nhasi takati susu takuenda kunhingikiri kuDurban kuti hovhuku kuDurban zvo zvatiri kuenda kuDurban ko tikanodhileya kuenda chifana kuti dane Thursday tozodii because papa takanga tatika madhezi ari kudhuze kutokurumidza kudi kuenda. Anoona tata tokurumidza kuenda wanike dololo hanzi skin yenyu Miss K skin yangu haifi yakanakirana nevanhu vanototenga mafuta angu funge. Ini ndagara nditori zvangu netori unoziva kuti kana munhu uchingowagara uchingoriwo zvako munhu agara neskin yakashata yekutoti kutogadzirira kutoti uzame kunaka kudii une skin issues dzako ozoti vanonyatsototenga mafuta ako vasina maskin issues ukaona mapictures unovhunduka. Tarisa mapictures ana kamuchacha vari mucomment section uone zvavakaita. Iye kamuchacha tarisai muscrollai apa comment apa muone skin dzake kuti mukaka ndodoti yagodo muvaone kuti vakaita sei. Vari kuUK yanga achinifonera hansi facial cream yenyu inonzi madhuwe uku yakapera yandinetsesa uku apa hakuna munhu ari kuuya apa vanhu vanaka vaita vangezi nayo nefacial cream yenyu madhuwe ya hakuna munhu ari kuuya nayo yakapera kuUK. Ina handina munhu wekubatisa zvozvikuti ave nadzo ndaachingofonerwa nasi chingotukwa nemaUK. Saka simeli moda kuti saka simeli moda kuti ndodi ko kusina munhu ari kuuya. Udzai munhu ari kuuya kana ari pamuzi ari kuuya ndipei nhama nditaure naye ndikumbire atakuri atapu ndodi hapana. Saka vanhu vari kuDurban guys touya vhiki rino iri tiri kuuyako kwai pati tuyema 35 32 moda ndiche takagara pano togona ngoita kana bhati racho chizonitendera mune Telegram. Ndinayo Telegram yandakavhura musi unoyu mufini ndakamboivhura payakatanga paya ndikamboidhilita ndaona ndisinganyatso kuigona ini yainyatsondiitira ndajera WhatsApp. Saka ndakazodzoka musi unoyu ndakazodzoka. Saka ngatiitei hedu va35 tuka nenda kukatsa todzokazve panyuwani tisasanganise nyaya. Trison tavhiringwa chabvuta gondo. Good morning. DHL to UK available. DHL to UK available. DHL inodhura zvire inogotakura mangani. Tichida kutakurisa chisapo zvo chisapo inodhura DHL. Inodhura DHL. Hanza ndiri rana Miss Case ndiri rana inini ndinotrasta zvekuti ndingagoendepi. Ini ndiri rana wako yakwana ndovaranira pano unongoenda kutengera ini zvauri kudana undudza kuti ndozvisepi zvapera izvo. Kachidhezi naimba ndotochitorera pasi zvamuri kutochikomenda mose. Chidhezi chine chakudhara guys, ndechakudhara ndadongodhumana nacho ndikati chidhezi chagara ichi kaenda ilingire kuTelegram. Ina handina nhingirikiri handina uyu pandisunga irongori dress iri Julie, just a plain dress. Just a plain dress. Akangofika nechokumusana uku. Ringori plain dress chete. Just a plain dress. Just a plain long dress. Ringori plain long dress chete.
mariona ka saka regai tiite regai tiite nyaya yenikiri tiite nyaya yema35 regai tiite nyaya yema35 oh thank you guys thank you zvakatotora spotlight dress ndirakare ratotora spotlight saka dai ndakaziva ndakatongomaodha nai ndowari ndichana matsvaga ndikamaona ndoya nawo material cotton straight material right saka chirega ndiinde ndidzoke tiite nyaya dzema35 timbovhurira ma35 part 2 let's hope ndine data ndine battery tuone kuti windows connect but setapinda panyaya dze35 vafanana vakambotanga vakambokumbira kuti nyaya dzana vamwene vatinetsa mudzimba timbowa kuti vana vamwene toita yana vamwene here kana kuti ema35 moda ipi vana 35 vacho aripo here mucomment section pamwe vanga vasina kudziwa saka vanogona kudaro vasipo ma35 vacho muripo here mucomment section ma35 tionei and below tionei ma35 and below 35 and below tionei muripo here kumbona kuti mukombo uri kuwira kupi yes Jubilee I'm coming wakatenga tiketi here I'm coming wakatenga tiketi here ma35 apinda busy ma35 akawanda right ndakudzoka neye ma35 guys ndakudzoka ndokatana musaenda